Vadiwa vatariri nevateereri mufaro wangu kusangana nemi pane rino zuva, rino vhiki nerino gore. Asi tapinda muchikamu chanhasi, regai nditi makorokoto makuru kune vanhu vese vatiri kutandadzana navo pamusoro penyasha dzatakawanirwa kupinda mugore dzva, gore 2024. Isu seChisamba Productions and Media Consultants tinokushuwirai gore rine pundutso rokuita zvinobatika. Asi isati tatanga nyaya dzedu zuva rese, tinotenda kavakotsveri vedu, vakotsveri vedu vedandemutande vanotipa iwayo masaisai ekuti tigone kutandadzana pasi rose munguva dzakasiyana-siyana nedandemutande zvinoendeka. Mai Chisamba Show is powered by Dandemutande. Tiri kudzokera kunyaya dzedu dzetsika nemagariro. Tiri kudzokera kunyaya dzeupenyu, kunyaya dzinotipa nduramo. Vabereki vedu, vanasekuru vedu, vatariri vevana vaive nekatauriro kandogara nditaura, vaishandisa tsumo, mutauro wakawanda asi uchireva zvinhu zvakawanda chaizvo. Tsumo inogona kungoreva zvamuri kutarisana nazvo zviri kutaurika ipapo, asi igoreva zvimwe zvakawanda. Ine inopirikirwa pakawanda asi iri tsumo imwe chete. Nhasi tanhonga tsumo inotaurika haa nyore nyore zvakare vazhinji vanogara vachiiziva yakajairika asi ine uremu inotaura zvakadzama. Hanzi hope hadzina ndima. Hope chaidzo vanhu vanotoshamiswa kuti hope chiko? Hope kurara handiti? Kurara kunovaraidza, kunozorodza, kunotandadza, kwakanaka. Kana munhu akarara unoita semuenzaniso werufu, haatomboziva zviri kutaurwa, haanzwe zviri kuitika, anenge atoo kune imwe nyika pada ari kutorota achiona zvimwe zvinhu zvaasingaone nemaziso ake kana akasvinura zvinongouya kuhope chete. Hanzi asi idzodzo hope nekunakidza kwadzinoita nokufadza kwadzinoita hanzi hadzina ndima. Vamwe vangade kuziva zvakare kuti ko chiko chinonzi ndima ndikakanda kachirungu ndima kanongori ka piece of land Vamwe vanogona kuita garden pakari, vamwe vanogara kugona kuita munda, vamwe vanogona kuvaka imba pakari, vamwe vanogona kuvaka factory, vamwe vanogona kuita zvinhu zvakasiyana siyana. Ka piece of land ndiko kanonzi ndima. Kana iri ndima haingogara iri ndima isina chiripo. Ndodzidziso yevakuru vedu, haigari chete isina chiripo. Ndima inoshandwa. Saka vari kuti ivo Ukakotsira kana uine hope ndima yako haifambi nokuti hope hadzina ndima. Kurakidza kuti kana kuti ushande pandima iyi, ushande panzvimbo iyi panoda kuchama, panoda kuchangamuka. Nekuti makambonzwawo here vadiwa vatari nevatereri kuti haa zvinhu zvakafamba chaizvo, aiwa basa rakazonakidza, zvinhu zvakazodai dai nokuti vanhu vacho vanga vakakotsira. Vanga vakarara. Kana marara kana ndarara zviri kureva kuti zvese zvaunogona kuita iwewe semunhu zvamira. Zvinongogonekwa naMwari chete ndizvo zvinosara zvichifamba, ndozvinosara zvichienderera mberi kuti aiwa system yako inenge ichiri kushanda, mwoyo wako uchirova, hana yako ichidini, zvese zvaMwari zvese hazvimiri. Asi zvaunogona kuita iwewe Kana warara zvese zvamira. Saka dzidziso iri kuti zvaunogona kuita pakurarama kwako panguva yeupenyu ukaita sewarara zvese zvinomira. Ukasaenda kumunda, ukasaenda kumunda usafunge kuti unonokohwa nokuti hakuna chaunenge wakadyara. Ndima iyoyo haifambe nekuti munhu anga akarara. Vaitaura hope chaidzo vana sekuru nana baba vedu nevatariri vevana vaitaura hope kuti kana wakakotsira hapana zvinoitika asi vaitaurazve nungu dzinogona kuiswa kuhope kurivara kunogona kuiswa kuhope kurivara kuvarairwa kukanganwa kuti ndiri kuitei hamusati mamboona umwe munhu anenge aneita kunge achapindwa nenhunzi mukanwa Akavarairwa, akarivara, akanganwa kuti ari kuitei. Kurivara, ukarivara kunyange pabasa, vanoshanda nemishini vaya, unozonzwa kuti pakaitika tsaona, akadimburwa zvigunwe, akadumbura ruoko, akakuvara gumbo, akaita sei. Handireve kuti hakungaitike tsaona. Tsaona dzinoitika asi dzimwe nguva tikarivara zvinhu hazvifambi sekuda kwazvo. Ndima yedu yeupenyu nhasi ndinoda kumbopinda mukati memhuri. Nhasi ndiri kuda kumbopinda mukati memhuri nekuti mukati memhuri maakurakidza kurivara kwevabereki, kwevatariri vevana, kwevarimo vana mukoma nana hanzvadzi nana tete nana mbuya. Vanhu vakurivara nekuti mhuri yakungondomoka. Muri kumboona here kadhakirwo kari kuitwa nevanhu nemhuri dzedu? Muri kumboona here kakufumuka kari kuitwa nevana vedu? Muri kumboona here kakupondana nekakuurayana kari kuita vanhu vedu? Muri kumboona here kakutukana nekakudhonzerana kari kuita mhuri dzedu? Zvamboita sei tarara pandima? Tarivara pandima nekuti kana tarivara pandima zvinoreva kuti hapana basa ratiri kuita. Zvinhu zvakawanda zvinenge zvamira, zvinenge zvisisaitike. Asi regai ndirambe tichingoita zvatinoita zviya zvekuti kana tiri mubasa redu iri, vanenge vachitandadzana nesu, vachichingamidzana nesu, tinenge tichivakwazisa. Ivo vari kutifarira, nesuwo tinenge tichivatarisa kuti aiwa ishamwari dzedu dziri kufara nesu. Aiwa, pano ndina Tino ari kuti ari kuyevedzwa kwazvo nekufadzwa nezvatiri kuita izvozvo. Aiwa, rambai muchiteedzera, rambai muchifarira e, basa redu ratiri kuita iroro. Makasunungukawo kutipawo macomments enyu imimi kwamuri ikoko kuti muri kufungei, munodei gore rino, munoda kuti tinyanyobata zvipi nezvipi. Zvimwe tinobata nekufunga kwedu nekutarisa zviri kuitika, zvimwe tinobata nekuti munenge matiudza kuti aiwa icho ngachigadziriswe, icho ngachigadziriswe. Isusu tiri kuti kana tangomira chete kuita basa, nekuti munhu akasikirwa kuita basa, kushanda. Munhu akasikirwa kugadzirisa zvinhu kuti musave nezhowe zhowe, musave nemhosho, musave nekukundikana. Apo neapo tinokundikana sevanhu venyama, asi vavariro ndeyekukunda, vavariro ndeyekugona, vavariro ndeyekuenderera mberi nemabasa, ndozvatinovavarira. Saka regai ndimbotarisa zvakare vamwe vari kutandadzana nesu. Panapa ndina Wellington Maredza ati aiwa welcome, welcome amai. Aiwa, ndinotenda Wellington. Panapa pana Tatenda William, wakadii hako? Aiwa, ndinokutenda. Ndina Dylan Masungo, happy new year, happy 2024 to you doc, we love you. I love you too, ndinokutendai. Tinotenda Majome, thank you mom, happy 2024. Ndinotenda. Tiri kungoshuvirana gore rine mufaro, tiri kungoshuvirana gore rine pundutso. Hanzi shandai mozodya. Kana tichiti kudya hatirevi kungodya nemuromo, kuwana zvinobatika, kudya mufaro, zvinotipa mufaro, zvinotipa utano, zvinotipa simba, zvinotipa dadiso mukati meupenyu, ndizvo zvatiri kufanira kuti tiite. Saka tikazvitarisa tikazvinzvera, tiri kuitei chinotipa zvimwe zvatatarisa izvozvi? Nekuti vakuru vari kuti hope hadzina ndima, pawadzisiyira ndopaunodziwanira ipapo. Zvinoita sebadza, ukariisa pawariita harikuteveri, rinosara riripo. Ndo zvinongoita kana upenyu, ukarega kupiya piya, ukarega kumhanya mhanya. Isu tiri kuti kupiya piya kushanda ka. Vamwe vari kufunga kuda kudimburira nzira, nzanzi nongohasla hasla, nekuti nyaya yekuhasla hasla yaendesa vakawanda kujeri, yarasisa vamwe, yakuvadzisa vamwe, yaponda vamwe. Kana toita izvozvo, ngatiitei tatanga tazvinzwisisa, togozviona kuti zviri mumutemo here, togozviona kuti tiri kushanda naanani. Vamwe vakarasikirwa nepfuma yakawanda nekuti vangodimburira mashortcut iwaya, kuti aiwa zvinhu zvacho haa idhiri, ukangogadzira ukadai ukadai watoone zvakadai. Ah, ndine shamwari yangu yakaita zvakati. Munoziva, anoda kukutsotsa anotokuudza kuti akabuda nemo, akabuda akaita zvinhu zvakanaka zvakadini, kuti iwewe utende. Asi isusu pano tiri kudzidziswa kuti hope chaidzo hadzina ndima. Chaunoshandira unotodya chedikita, ende chedikita chakanakira kuti chinotatamuka, chinotora nguva. Izvi zvekungoswera wawana izvi zvekungonhonga izvo zvekunongofuma zvanyuka kunge howa. Ndosaka muchiona kuti howa mukauona nhasi, mukasautemha nhasi, mukasaudzura nhasi, mukaenda kuswera mangwana munoona hwadada. Munoona wamunywa nemujuru, munoona wadyiwa nemasvosve nekuti chinhu chisina nguva yakawanda chiripo. Saka ndozvatiri kutaura kuti zvinhu zviye zvekudimburira dimburira zviya zviya dzimwe nguva dzinoita sehowa hwangonyuka. Munoenda kunorara pasina howa, munomuka amatindindi akakura kudai ehowa. Saka isusu tiri kuti ngatiedzei kushanda. Gore rino ngarive gore rekushanda. Gore rino ngarive gore rekutsvaka zvinobata mhuri, zvinobata iwewe. Munomboziva here kuti bhuruma haina chainopara? Kune vamwe vane ndima dzisina kumborimika. Kune vamwe vane ndima dzisina chiripo nekuti vakanzwa kuti kumabhero ndokwaakuitika zvinhu vamhanyako hanzi kune mari. Vakanzwa kuti aiwa kumugodhi kumamaini ndokuri kuitika zvinhu vamhanyako hanzi ndokuri kuitika zvinhu. Vakanzwa kuti kumatakishopu ndokwane zvinhu vamhanyako. Vakanzwa kuti kumatapiri vamhanyako. Vakanzwa kuti kumengo vamhanyako. Iwewe sarudzo yako uri kushanda nezvipi? Uri kushanda nezvipi? Kana uri kumugodhi, chidzidza zvekumugodhi kuti ungararame sei uchishanda semucheri. Ndezvipi zvisingakupinzei mungozi? Ndezvipi zvinokupai pundutso? Kana uri murimi, mwaka zvairi kusanduka kudai, imbeu ipi inokubatsira? Imbeu ipi inokohweka? Mvura zvainonge inonzi ichanonoka, ichadai, ichazadai, zvainingano mvura, iwewe mazana awawana ndeapi? Kana uri kubasa rako remaoko rauri kushanda, ndezvipi zvauri kuona zviri kudiwa nevanhu panguva ino? Kana uri kubasa kwako kuindastiri kwauri kugadzira zvinhu, ndezvipi zvauri kugadzira zviri kukupa pundutso? Nekuti kukunguruka, dombo rinokunguruka kunguruka hariwani zvarinogadzira pasi apa. Kunyange mukarisumudza hapana chiripo. Hapana chiripo nekuti rinongokunguruka. Saka isusu vabereki vedu vari kudzidzisa kuti ndima iyo ngaishandwe, basa ngarishandwe, hope hadzinai ndima. Pandima pako panenge paine zvinhu zvakawanda wanda sezvandambotaura kuti vamwe vanogona kunge vakavaka imba. Hamusati mamboona munoshamisa kuti ah, vane imba iyo nezera ravo iri. Ehe, havana kurara pandima. Vamwe munotoshamiswa kuti ah, ah, ko zvakadai vakatozozvigadzira zvikatofamba kudai. Zvinhu zvese ukaisa pfungwa dzako pazviri, zvinhu zvese ukazvikumbirira kuna Musikavanhu, unobatsirika. Dzimwe nguva tinomboputsika nekuti zvinhu zvinoputsikawo. Dzimwe nguva zvinotadza kuita sezvatanga tichida, asi ngazviregei kutiodza mwoyo. Ngatiregei kuora mwoyo kana taita chinhu tikashingaira tochitsamwa kuti haa ndakanga ndaparadza mari handichatomboda ngazvigare zvazvo haa uko handidzokeri. Ko kana usina kudzokera woiteiko mudikani? Mudiwa mutariri kana muteereri, kana usina kudzokera koitei? Pane dzimwe nguva zvinhu zvinombodzikira pasi. Ngatiregei kuora mwoyo. Tinosumuka. Kana zvichifamba zvakanaka, ngatiregei kuvarairwa kuti aiwa haa zviri kuita. Kana zvichinge zviri kufamba zvakanaka, tiri kuchengetedza here? Ngatiregei kudya mbeu nekuti kazhinji kana tichinge takohwa zviya tinochengeta mbeu yekuzorima mwaka unotevera. Asi mukufarisa, mukunakidzwa, mukutandadzana tinodya mbeu. Kukanga mbeu kana mvura yazodhirima tavhunduka kuti zvino tinodyarei. Saka ndozvatinoitawo kana mumabasa edu imomo tikawana kashereni kanochengeteka ngatichengete. Tinoziva kuti zvakaoma kuti iroro shereni urichengete asi riri kukupa pundutso here? Izvozvo vakuru vedu vanoti hanzi neyekure inosvitsa neyekure. Hakuna kunombocherwa ndiro dzemari. Hakuna kune nzira dzendarama kunze kwekudenga chete. Tinonzwa kuti kudenga nziyo ndodzinoimbwa kuti kune nzira dzendarama. Pano hatisati tambodzinzwa. Kunyange kukanzi kune goridhe rakawanda sei, hatisati tamboona rodhi yese yakanzi ine makiromita akati asi yakagadzirwa nendarama. Zvinoda kushandirwa. Basa rinoda kushandirwa. Zvatiri kutandadzana izvozvi tinoziva kuti mhuri dzedu dziri kwakasiyana siyana. Vamwe vari mukati menyika yedu vari kushanda, vamwe vari kunze kwenyika vari kushanda, vamwe vari muzvikoro vari kushanda. Vavariro iri yeupenyu ndizvozvo zvatiri kukurukura pari nhasi, kuti ukarega kuzvishandira, mangwana wauri kutemba anofuma asisipo, nekuti upenyu ndewamusika vanhu. Vamwe unonzwa zvichinzi, haa, kuti noshandeiko, baba wangu wane zvitoro, baba wangu wane upfumi. Ndopatinozofuma tichiti, ah, asi baba wakaenda neupfumi hwavo. Havaendi neupfumi, vana vakasara vakakodzera pandima, ndima haina kufamba. Isusu vabereki ngatidzidzisei vana mabasa, nekuti tinosangana neurwere, tinosangana nekukwegura, tinosangana nendufu. Vana vanogona kusara vachienderera upenyu. Kunyange vakuruwo ngavadzidze zviri kuitwa nevana. Ngatidzidzei, tinoziva kuti tiri kurarama mumazera akasiyana siyana. Kwane umhizha yatingati technology yakasiyana siyana, ngatiidzidzeiwo kuitira kuti vana vedu kana vatidzidzisa. Ndo zvaakuitwa kamazuva ano, zvaazvekungodzvinya mabhatani, zvaazvekungodzvinya. Hatigone kuramba takangogara pasi kuti, haa, kare taiti, kare taiti. Vakuru vanoramba vanoti kare haagari ari kare, kare haagari ari kare. Asi tinotora zviri mukare tigozvisanganisa nezvanhasi, tigobatanidza neshuviro yamangwana kuti tigofambirana mberi neupenyu. Ngatiregei kurivara, ndodzidziso iri pano. Ngatirege kuvarairwa pauri ipapo, patiri kutandadzana ipapo, zvauri kuita, zvaunofanirwa kunge uchiita. Usavarairwe, ita basa rako nemazvo, hauzive kwarinokusvitsa. Kune vamwe vakatanga vachinhonga zvipanera, vachiita basa zvokunzi ndipewo namba 11, ndipewo namba 10, ndipo bhobhojani, ndipo chi. Asi zvino nekuti vakaramba vachishingaira, vakaramba vachishingaira, vatova namakanika vane mukurumbira, vanotodaidzwa nemakambani kuti tidaidzireiwo asagwete vazogadzira bhazi, vazogadzira chitima, vazogadzira. Saka usashore kwaunotangira, hakuna basa rakashoreka. Mabasa ese akakosha, ringave basa rekushanda muchipatara, ringave basa rekushanda mumba, ringave basa rekushanda mugadheni, ringave basa rekushanda muhofisi, ringave basa rekushanda mumhepo, mundege. Ese mabasa akakosha nekuti anotipa upenyu, anotipa nduramo. Chakashoreka chete mukati meupenyu ipfungwa dzisina basa. Pfungwa dzisina basa ndidzo chete dzakashoreka, pfungwa dzekungopengereka nhando, pfungwa dzekungopokana nhando. Kana tichinge takanganisirana tiri mundima, ngatitauriranei, tifambe kuti basa riite. Tikaramwidzana kuti handichambopaita nekuti mai vati, baba vati, mukoma ati zvakati, hapana kwatinosvika. Basa ngarishandwe, nekuti kana uri muupenyu chete unotoda kudya, unotoda kurarama, unoda kufuka, unoda kupfeka, unoda, ku, uno, unoda kurapwa. Kunyange wakasimba nhasi, mangwana pane rimwe zuva rauchada kurapwa. Saka zvese izvozvo zveupenyu zvinoshandirwa zvisati zvasvika. Ndosaka muchiona vana vachinzi ngavaende kuchikoro kubvira kuECD. Vari kutogadzirira kana zuva raachachata anenge akadzidza, anenge aine nhoroondo yekuti ndakadzidza, ndakazobva pana. Munofunga kuti dai zvainzi ngaatanga aroorwa ozoenda kuchikoro, ainoitei? Saka ngatizivei kuti kana munhu angozvarwa atopinzwa pabasa. Hanzi kana taberekwa, musikavanhu vapa baba vedu naamai vedu chipo chemwana, wapinda basa. Saka munhu wese ane basa kana vachiri vadiki. Ndosaka muchiona zvii vachibatsirwa kunzi mudzidzisei, ngaasimudze icho, ngaaite icho. Chii chausingagoni kuita? Zvaunofarira kuita ndezvipi? Vabereki ngatikurudzirei vana kuti vaite zvavane chidaka daka nacho, nekuti munhu akaita zvinhu zvinomufadza zvinopinda kumunakidza. Asi dzimwe nguva nekufamba kwenguva neupenyu hatigoni kuita zvatanga tichida. Pada wanga uchida kuita injiniya, asi pamwe mukana wacho wakaushaya. Chiitaka zvauri kuita nhasi kuti zvigokudzosa kuuinjiniya. Munoziva, ndozvinoita upenyu. Pada waida kuita chiremba, mukoti, mudzidzisi, asi nekuti pamwe wakafirwa nevabereki, pamwe kwamakange muri kwanga kusina chikoro chiri pedo, pamwe pane zvakakanganisika, ukaita basa rauri kuita nhasi, asi karishande nemazvo kuti uite zvaunoda. Nekuti kudzidza hakuperi. Ndima iyi yechikoro, ndima iyi yeupenyu iri kutaurwa kuti hope hadzina ndima. Indima inoramba iripo. Yako ndima tikavheneka nhasi neyangu ndima tikavheneka. Pari kushandwa here apa? Nekuti ndima ndambotaura ka kuti it's a piece of land. Apa vabereki vedu vaingorakidza chete kuti iri pachena, chinhu chiri pachena. Iwe ukatariswa ndima yako, ini ndikatariswa ndima yangu, vanhu vanoona here kuti ah, haisati yapera zvayo ndima iyi, asi iri kushandwa iyi. Ah, iyo ndima iri kufamba iyi. Iyo ndima inini, nekuti mundima medu imomo muka munomboita masawi atingati maweeds. Mundima dzimwe dzine masawi. Muupenyu hwedu hwatinorarama umu, dzimwe nguva tinomborarama kunge tine maweeds anoda kutodzupurwa mukati meupenyu, kubviswa maweeds. Vamwe vane maweeds ekuti kana vari mundima vanoba. Vamwe vane maweeds ekuti kana vari mubasa vanotuka, vanodherera, vanokwesa, vanoita zvakawanda. Asi dzidziso iri pano yana sekuru vedu ndeyekuti munhu wese akakosha. Basa rese rakakosha. Upenyu kuti hufambe tinotobatsirana. Uyu wobata, uyu wobata neuku, tofamba tese pamwe chete. Kubvunza hakusi kupusa. Kubvunza ndiyo dzidziso huru. Ukarega kubvunza unogara ndima yako isingafambi nekuti unenge usingazvizivi ka. Mazuva ano kune zvakaitika zvatiri kutaura izvozvo kuti upenyu hwahwemabhatani hwokungotinya tinya, unobvunzawo vanoziva ka, ko apa ndozvifambisa sei, waitoenda pamberi, ko apa ndozvifambisa sei, watobatsirika watoenda pamberi. Ngatiregei kukotsira. Kumwe kukotsira mukupera regai nditi vakuru vedu vaireva kupusa, kuita duzura, dununu, munhu akapata. Izvo isarudzo iyo. Nokuti kana uchinge wadzidza, kwete kudzidza chete kwemabhuku ka, hatitaure kudzidza kwemabhuku, nekuti kudzidza kwakasiyana siyana. Kune vane zvipo zvokudzidza zvemabhuku, kwogoita vane zvipo zveushandiri, vekudzidza zveushandiri, kwogoita vane zvipo zvekudzidza kana masports, mitambo yakasiyana. Saka dzidzo isarudzo yako kuti iwewe uri kufadzwa nezvipi, nekuti upenyu hwakasiyana siyana. Tapedza netsumo yedu yekuti hope hadzinai ndima nekuti dzinovaraidza. Saka tikavarairwa tinozochechuka bako tatota. Kuchechuka bako tatota nekuti mubako ndimo mekuhwanda. Zvino kana wanaiwa watota unenge uchahwandirei mubako? Unenge uchapindirei mumba kana watota? Zviri nani ungoramba uchinaiwa uri panze ka. Ah, vadikani, kana taita zvinoendeka zvikuru sei tirumbaisa mashow chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Ndinovimba kuti tese tanga tiri mundima yekudzidzisana, panga pasina akarivara, panga pasina akakotsira. Regai ndipe kutenda kwakaperera kuvakotsveri vedu vedandemutande vanotipa iwaya masaisai atinotandadzana nawo. Mike Samba Show is powered by Dandemutande. Nedandemutande zvinoendeka. Zvakadii kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndini wenyu Dr. Rebecca Chisamba.